ndobva ndaita sepaya ndamuka makuseni ndabata foni yangu ndaona sisi vangu vasenda meseji zvikanzi ndakuisira mari pamukuru enda unotora because mari iyi ndanchida kuita sei pane zvandaida kuishandisa kundobhadhara pane zvinhu zvanga zvichiitika kumba saka ndakanzi alright tirega tisenderewo mari uite sei ubhadhare ndiwo uri kutauni. Okay, ndatoti ndamuka papaya ndatoti fast sezvo mari yanzi yaiswa pamukuru regai ndichita sei ndigeze ndikasire kupinda mutauni because kumukuru kunoita maqueues ndigeze ndimanye ndipinde mutauni ndisazowana maqueues, pane maqueues akareba ndikukasika kuita sei kudzoka ndoita angu masikitsa angu paya. Ndatogeza ndapfeka ndamanya pabus stop. Handina hangu kumbonyanya kumira nguva yakareba pabus stop paya ndofunga ndangoita 5 minutes ndova pasvika Zupco. Ndova ndapinda muZupco muya ndasvika ndagara then panga pana bhudhi vanga akadhakwa zvokutodhakwa zviya but angari ndingangoti yangari wechikuru zvake kuma 40s early 40s. Wakutonditi yesi Suzeni wakahodi wanga usingagoni muchikoro chichi anga achingotaura zvinhu zviya zvokuti munhu uya anga achitsvaga kuda kungosekeregwa nevanhu mubhazi atete ndakutomigino wangu paya ndaramba ndakatonditongobaya foni yangu hangu ndikati munhu iyoyu ari kumboedza kuda kuita sei indamuiginowa paya. Naiwe Suzeni ndikati naimi handinzi Suzeni munenge muri kuita sei muri kuresva kuona inini handinzi Suzeni. Zvika ndiwe Suzeni iwe wanga usingagoni kaiwe muchikoro waizondikopa chichi vanhu vakuseka paya ndobva ndamuiginowa. Ndasvika paya ndatodzika hangu pana Rizende ndatoti ndichitsvaga mukuru iri padhuze ndimanye ndindotora mari. Ndapinda mukuru muya ndapiwa mari. Saka zvaitika ndichingobuda mukuru handiti masiki yangu ndobva yadambuka moziva zvimamaski zveblue zviya ndobva yadambuka chitambo chimwe saka yanga isingakwanisi kuita sei kudzorereka. Saka ndobva ndaikana mubhini ranga riri padhuze ndikati nditsvage vanhu vanotengesa mamaski mutauni. Ndangofamba ndofunga 3 steps bva ndasangana navamwe officer. Zvikanzi iwe uri kufamba usina maski sei? Vanhu hakuna munhu ari kubvumidzwa kufamba asina maski. Ini ndikati aiwa officer maski yangu yadembuka ndatoikanda mubhini ipapa kana muchida hande nditonokuratidzai ndikutotsvaga vanhu vanoita sei vanotengesa mamaski. Zvikaiko wadi kufamba nayo wakaisa pamuromo apa wakazvivhara muromo because munhu ngezvinezvi hakuna munhu ari kufamba asina maski. Ini kune officer ndaigozofamba ndakavhara muromo ndiri kutongotsvaga vanhu vanotengesa mamaski kuti nditenge zveshuwa. Sori yenyu ndakutokumbira ruregero paingati sori yenyu ndokumbirawo muite sei mundiregererewo pane zvandaita. Zvikanzi aiwa takutoenda newe hande kuCentral. Tikati kana officer shuwa sori ndokumbirawo. Zvikanzi hande unotonobvisa faini. Kuri kudiwa faini mari kuri kudiwa anzi kuri kudiwa $30. Ndikati $30 here kana kuti 30 RTGS. Zvika $30 faini yekuti wafamba usina maski. Ini naivedu ndoiwanepi apa mari yandasenderwawo yanga yakatongokwanirana. Ndikati mari yoga yandinayo panapa kaoffice imari yekombi chete yandinayo. Officer vaya vatondibata zvikanzi famba tiende kuCentral. Ndikati alright tirega ndichitanga ndaita sei ndatenga imwe maski ndigofamba ndoenda nemi kuCentral because handikoni kuti handisi kukwanisa kuti ndifambe ndisina maski yacho futi. Zvikanzi aiwa tikaenda kuCentral une maski unoona kuzondoramba kuti ndakuwana usina maski. Saka ngatifambe takadaro. Tafamba paya tafamba changoti fambe ndasangana nomumwe mukomana. Zvikanzi kuiwa usiwe B here iwe. Ndikati ndini. Zvikanzi naofisa vaya iwe chimbomira kuita sei kutaudzwa munhu wedu watinayoyo because atori nemhosva munhu iyeye otherwise munoona kuti tamhosva mese iwe uri kutotaura nemunhu asina maski. Ini kune wedu saka ndatombobvumidzika kufamba ndichimhoroswawo nevanhu vanondiziva. Pamwe vanhu vada kutondibatsirawo kuti mhosva yangu vakanondimirirawo kana vakatondipawo mari yechi. Nai officer
ndogona kutodii kutopiwa mari yefaini nemunhu yoyuyo munhu anotondiziva pamwe hama yangu because hatisati antondiziva pamwe ihama yangu pamwe ndopanjatowanawo mari yefaini zviyanza aiwa hatiti izvozvo handi yekufusenderawo. Saka ndafamba hangu nemukomana uya atonditi ndokuzivira pasocial media chichichichichichi ndikatoti alright manje panapa ini ndatoita sei ndatopinda busy ka because ndatosungwa nenyaya yemaski. Tiri kufamba saka ofisa vaya vabva vasangana navamwe ofisa vavo vakutanga kutaura mukomana uya wandandifamba naye vangondidhonza kudai vatatanga kumanya guys ndamanya ndovatatanga kumanya titiza tangoti nzvesu kudai chikona ndovatasangana nekombi ndovatatopinda mukombi katawo kwanja todzokeruka. Saka inini chandatozoona chokutya ndizotarisa mupesi mangu kudai ndobva ndaona kompesi mangu zvamune nditori nechibhandana saka paipai ndangosungirwawo nyaya yemhosva yemaski but ndingadai ndangoisa chibhandana pamuromo pangu apa ndichitsvaga maski but papo ndandisina kumbozvifunga hangu kutaura chokwadi. Saka pandasvika paipai ndobva ndadzika mukomana wayo ndobva ati alright chiinda ndatoita sei ndatokubatsira ndikatoti thank you so much tozobatana pasocial media ndichitotseka naye nditi hamusazotituka mucomment section hamusazotituka chichichichi apa mari yandandasenderwa mosati yanga iri mari yange $150 ndo mari yandandinayo muwallet ndichingodzika kombi ndichiinda mukomana uya achiendawo kwaaenda ndakudai ndakototi ndichienda bwana ndichida kuti ndinobhadhara mari yayi ndakuona muwallet muya hamuna kana mari kuti ndichiti ndochindotsvaga ofisa vaya nditi nai masi ndimandibira mari yangu kauti onai paipa mamuneni ndabigwa mari imhosva kai plus ndakutondozvidzorera kumhosva indatombotiza kuti nditsvage mukomana uya futi ndomutsvaga ndichitichi apa nonoti ndabigwa mari kunichazani ndabigwa mukombi here 150 kana kuti ndabigwa pai ndatanga kuchema paya ndakamira guys komari yangu komari ndoiwanepi mari iyi apa haisi yangu apa iri kudiwa kumba pane zvinhu zviri kuda kutobhadharwa zviri agent guys ndoita sei guys mozati handidi kunyepera ndachema ndichifamba ndichibva zvazvita sokuti ndandichibva ndekupiko inonzi chiko iyi alright ndafamba ndichibva nekueastgate nesaidi rekueastgate kuya ndakatarisa kufood bridge rekujoina uku ndichichema mozova taunesi vanhu vatanga kunitora mapictures vamwe vachitanga kunitora mavideos ndichiridza mhere ndichiti ndabigwa mari $150 kuti ndichatsanangura nyaya yangu manje ndaona kuti ndakutozvipinza futi mumhosva uku ndinemwe mhosva zviri kuti ndatombotiza uku nenyaya yemaski uku ndozobatiwazve kuti alright tichidzoka kumhosva uku ndabigwa mari muzati ndakushayi ndoita sei apa handina kana mari yekombi muwaleti mamusisina kana senti kuti nditoziva kuti munhu wavhura wallet akatora wallet akanditorera mari sei kuti ndichaziva kuti muzati unochema kuchema kana uchiita uchemika unochema nema hadi kunyeperai unochema kuchema chaiko apa kuti ndichiti ndoenda ndatombofunga ndoenda kuRadio Zimbabwe kuti ndinotaura chichemo changu noti handisina mari yekombi handichina kana dhora ndokumbirani unokumbira uchiti chiina imi mutauni apa ike zvino izvi sesu vamwe taakuzikamwa ndanda kungoti naimi zvinongonzi uya unofamba achikumbira mari yekombi mutauni unenge wakutotiwoka ndinekahukakuzikamwa so saka but guys mosazvaziti tiri pakati pekuchema udero ndobva ndatoti pepu ndapepuka kondaichirota zvinhu zvose zvazvichiitika izvi akutaura chokwadi mozvati dzimwe hopeka unotomuka wakanyara mozati ndamanga ndakaita kufizuka zvimwe zvokuti kana kuti ndizoti nditi chii apa ndatopepuka dzatova kuma7 zuva ratobuda mozvati ratokwira ndatopepuka nemhuka dzanga dzichihukura mhero dzadzichihukura ariwo munhu anga asvika pamba ine pepu vhundu ndoda kutovhunduka aiwa guys ka mozvati zvimwe zvinhu ka dzimwe hope
guys ini hangu dzimwe hopeka bodo